and joy in our hearts. Hey, hey, let's fill the streets with love and shed the world our life with singing. In celebrations now, for the time to dance has come. Shambira Jehovah, Shambira, Shambira, Shambira Jehovah, Shambira Jehovah, Shambira, Shambira, Shambira Jehovah, Shambira Jehovah, Shambira, Shambira, Shambira Jehovah, Shambira Jehovah, Shambira, Shambira, Shambira Jehovah.
paper, hymn 122, page 113. Mweya mchene muri mwari ndinotambudzika, moyo wangu unachema ndino munazi baba ndizadzeiwe ndizadzeiwe
Jesu. Tauya sekereke Jehova. Tauya sekereke mweya muchene. Titizadza iwe Jesu. Titizadza iwe Jesu. Tauya zviro kwazvo mangwanani anochangamire. Takumbira Jehova chire. Mwoyo yedu haina kusimba mweya muchene. Asi imi mukatizadza Jehova. Tinosimba mweya muchene muri Mwari. Zviro kwazvo tine nungo Jesu pane patinoneta. Pane patinonzwa nungo. Asi imi mukatisimbisa. Asi imi mukatisimbisa tinokuda zvose. Tauya changamire. Tauya sakaranga rutapoti mweya muchene. Tizadzei changamire. Tizadzei mweya muchene. Tasarura mwoyo yedu kwamuri mweya muchene. Tasarura Jehova, tasarura mweya muchene. Titizadzei Jesu. Tizadzei Jesu. Tizadzei Jesu. Tizadzei Jesu. Tizadzei Jesu. Tizadzei Jesu. Chiuya mweya. Uya mweya muchene. Uya mweya muchene. Uya upinde mumoyo medu. Kana musimbiswa nami Jehova. Mazvidza mweya muchene wa Mwari. Nairori basa renyu rakanaka. Iyemi Jehova munotifenekera. Patinofamba napo mazvidza mweya muchene wa Mwari. Kereke, regai nditi patakatanga gore rino tichiti gore rashe. One of our New Year resolution this year was to have an encounter with God. Now, one may ask to say, what does it mean to have an encounter with God? As chandoda ngokurangaridza mudikani mangwanani ayi ndeyekuti, when you have an encounter with God, zvakashoreka hazvirambi zvakashoreka. Pane matsimba padarika amusharukwa panochinja. Pasina upenyu panoiswa upenyu. Zvakashoreka zvinogadzikwa nemachinda. So I just want tiri pamweya umwe uyo chete. Tingodzokera mangwanani ano pana Ishe. Tingoti Mwari, mugore rino rashe, we just want an encounter with you. We just want an encounter with the Holy Spirit. Regai ndikumbire present worship. Ingoti wimbira imwe rumbo. Tidzokere futi pamunyengetero. Ndinonzwa manzwi engirosi oti muchene Baba, ini ndamanzwa manzwi engirosi oti muchene Baba, ndinonzwa manzwi engirosi oti muchene Jesu muchene
Osa na wokude kantoimba nezwi langu kumwana wa Davidi wauya kwandiri. Osana ndiyamure pakurema kwangu wauya zadanwa muko nesi wangu. Osana, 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 Osana. Shongeza kadini yazo ndishanyia mukatirire iwe moyo wako wose bila kwa uri munu nuri wangu kamena mabichoka ishe wangu. Osana, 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 Osana. Sunungurwane wemuntu rongorangu kakaningurwane weiro chotirangu kakadirasikisa nasi ya umbe wakanifarisa chepangu chema kwangu. Osana, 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 Osana. Osana, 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 Osana. Osana, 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 Hosanna, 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 Hosanna,
Hosanna, Hosanna, Hosanna, Hosanna, Hosanna, Hosanna, Hosanna, Hosanna. Alright, totenda Mwari naizvozvo. Ndoda kutenda Mwari kuti nhasi ndinofanira kuti fambei. Programs edu anga akawanda. Vangani vari kuitirwawo zvakanaka namailifa. Tichaenda kustudio rimwe gore Mwari vachitiitira zvakanaka muzita raJesu. Hallelujah. Ndoda kuti tizowana nguva yekunamata kumberi uku. Saka regai ndirege kusimudza praise team, but regai tisimuke tese tiverengerwe shoko raMwari kuteera vaya vanorara muservice varege kurara. I want to start my sermon teaching. Asi handigoni kuzogara pateaching. Saka vane pen and paper, you can grab them. I'm not a teacher, pampacho ndozobva. Asi ndichatangira ipapo. Tiverengerwe ku theme scripture yedu tikoverengerwa Luke chapter number 9, 8, 9 and 10. Toda kuverengerwa Luke chapter number 19, 8, 9 and 10 after the theme scripture. Luke chapter number 4 verse 18 and 19. Kaku itwe verengai. Tichaverenga kuna Luke chapter 4 verse 18 to 19. Mweya washe uri pamusoro pangu nekuti wakandizodza kuti ndiparidzire varombo ivhangeri. Wakandituma kuti ndiziise vakatapa kusunungurwa kwavo namapofu kuti vaonezve, ndiregedze vakatsikirirwa nokuzivisa gore rashe rakanaka. Hallelujah. You can Luke read. 4 chapter 4 verse 18. The Spirit of the Lord is on me, because he has anointed me to proclaim good news to the poor. He has sent me to proclaim freedom for the prisoners and recovery of sight for the blind, to set the oppressed free, to proclaim the year of the Lord's favor. Luke chapter number 19 verse 8, 9 and 10. Luke chapter 19 verse 9 to 10. Jesu akati kwavari, nhasi ruponeso rwasvika paimba ino, nokuti naiyewo mwanakomana waAbhurahamu, nokuti mwanakomana womunhu akauya kuzotsvaga nekuponesa chakarashika. Jesus said to him, "Today salvation has come to this house, because this man too is a son of Abraham. For the Son of Man came to seek and to save the lost." Hallelujah. May the Lord bless the reading of the word in Jesus' name. Amen. And nas tokonogara zvedu pasi Mwari vachitiitira zvakanaka. Kana vakunzwa hope, you can just stand up. It's warm. That's the reason why you also want to go to the new venue. Here it's warm. When it's cold, it's cold. When it's warm, it's also warm. Pane mawords andoda kushanda nawo nasi. Ari kuti iye to preach, pamwe pacho rinoti to proclaim. Pamwe pacho riri kuti to deliver or to set free the captives. Set free, deliver, proclaim, preach. God can do things with you and God can do things for you. Mwari vanogona kuita zvinhu newe kana kukuitira zvinhu. Life yatinorarama unoifamba semunhu kubva zuva raunoberekwa, asi tsoka dzemunhu dzinoneta along the way. Paunonge wakunoneta, wakunoperevera, usually God drops chinhu chinonzi an energizer, kana kuti inspiration, kana kuti motivation. Vamwe vanoipiwa in good season,
vamwe vanoipiwa in bed season, vamwe vanotanga vaomerwa kuti vaende ku next level, vamwe vanoenda ku next level vasina kuomerwa. Asi hapana paunoenda zviri straight, uye nzira yekunamata yekurarama, whether unonamata kana kuti haunamati, ine zvima bridging gaps, ine zvima gaps zvekubridja nazvo. Zvichameka sense manje kana ndaparidza. Zvandiri kutaura ndezvekuti mukatarisa muupenyu hwevanhu, pane nguva dzekuti you do things over and over, wotanga kubohekana kana wotanga kuremerwa kana kuti zvotanga kusakuitira zvakanaka. Ipapo ukatarisa Jacob naEsau, vakanga vari vana vemunhu one, vakanga vagere havo zvakanaka, chekudya vainacho, vari vana veumambo, zvese vainazvo. But pane zuva rakadzoka Esau aine nzara, obva atengesa udangwe. Kutengesa udangwe kwaisachinja upenyu hwaEsau, nekuti zvekudya nezvekuraramisa zvakanga zviripo. Asi pavanozoda kurwira udangwe, Esau achiti, iwe wanditorera. Uyu mukomana anonzi Jacob haana kuritarieta. Mai vake vakamutitiza uende kwasekuru vangu, kureva kuti Jacob akanga akuda Labani kuti aende ku next level, but kwete kunogara kwaLabani, asi aifanira kumboenda kwaLabani as a bridge. Kureva kuti ukati fambe nekunamata nekurarama, you need that release, you need that bridge to stand on. Ukatarisa muupenyu hwako iwewe, pane vamwe vanhu vanouya kwete kuti vari kuzogara, aiwa, vari kuunzwa naShe kungokuendesa ku next level. Pane vanhu vanobatirira pamunhu, panyambisirwa munhu yahaana kunzi agare, aiwa, akauya for a specific purpose and a specific time frame. Kana nguva yekuenda yakwana, anoenda. Muupenyu hwako pauri kufamba semunhu, zvinzwisise kuti pane vamwe vanhu vachaiswa muupenyu hwako naShe, kwete kuti vagare, asi kungokusunungura pane imwe stage kana kungokubvisa pane imwe stage. Jesu vachiuya panyika, vari kusangana nemurume anga akapfuma anonzi Zakeo. Zakeo akanga akapfuma, pfuma anga ainayo, uye ari mupfupi panzvimbo, but akanga asikachanakirwi nepfuma nekuti akanga anazvo. Aida another bridge yaimubvisa mukupfuma asina Jesu, yomuisa mukupfuma aine rugare. But Jesu vaisanogara kumba kwaZakeo, Jesu vaisanorara kumba kwaZakeo. Vakakuenda just for a meal to make Zakeo go to the next level. Newe mugore raShe, kana muupenyu hwako pane mumwe munhu ari kufanira kuuya ombopinda muupenyu hwako kwesvondo rimwe chete, kwegore rimwe chete, kwemwedzi mitatu, just to change your situation, just to set you free for a moment and you go forward. And hakuna munhu anoenda ku next level asina kusangana nevanhu vakadaro. Mwari, he can do things for you and he can do things with you. When he does things for you, ndo hondo dzamunorwirwa makarara, ma-accidents anodarika musina kuaona. Those things God does for you. Kuti mwana wako arare amuke, harisi simba rako kana kugona kwako, zvinhu zvaunoitirwa naMwari. Those are things that God does for you. Kuti wamuka ukarara, ndo zvaunoitirwa naMwari. Kuti your body is functioning properly without medication, ndo zvezvinhu zvaunoitirwa naMwari, that which God can do. But nhasi ndinoda kudhuela panyaya inoti what God can do with me. Iwewe naMwari makuita zvinhu mese. Zakeo Bible rati, he was small in stature, he could not press
to see Jesus. Aisakwanisa kuita zvechisimba kusvika pana Jesu, but akashandisa chinhu chinonzi appetite, kureva kuti kana Mwari vakuda kuita zvinhu newe, vanodyara nzara nenyota pamwoyo pako yekuti iwewe uite something. Rega kuignore the silent voice rinouya mauri richikutuma kuita zvinhu. Wai Mwari waakuda kuita zvinhu newe. Zvinoitwa naMwari vari vega kwauri zvishoma, but zvamunogona kuita naMwari muri vaviri zvakawanda. And there needs your decision. Anotonokwira on a sycamore tree, aine nzara yekuona Mwari. Ipapo ndo panotanga kuchinja. Patiri kuti gore rashe ndine munhu wandiri kuda kuti atange kutsvaga nzara yekuti ini naMwari tine zvatinogona kuita, inini nedenga tine zvatinogona kuita. Iwewe nesimba rako, you can actually force or invite Christ to do things with you. God does things with you. Mwari vanoita zvinhu newe. Patakaverengesa last week, I think it should be Isaiah 51 if I'm not mistaken. Yainzi newe, Jeremiah 51 verse 20-21. Yainzi newe ndinokunda hondo, neve ndichaparadza maguta. Newe kureva kuti God does things with you. Mwari vari kuda kuita zvinhu newe. Kana Mwari vakutenga chechi vanotenga newe. Kana Mwari vakuvaka imba yako vanovaka newe. Kana Mwari vakuropafadza mwana wako vanomuropafadza newe. Kana Mwari vakurangarira imba yako vanoirangarira muchiita mese. God can do things with you. Mwari vanoita zvinhu newe. Ndine munhu wandikutaura, Mwari vakusunungura vaIjipita, vaIsraeri achivabvisa muIjipita. Haana kuudza shongwe yegore kana nyeredzi kuti itaure naFaro. Anotaura naMozisi kureva kuti ari kusunungura Israeri achishandisa muIsraelite, kureva kuti Mwari vaiita zvinhu naMozisi. But Moses asati atanga kuita zvinhu naMwari aida Jethro. Aisafanira kugara kuvaMidhia, asi aifanira kumbochengetwa kuvaMidhia. Ombogara nemurume anonzi Jethro, baba vemukadzi wake. Muupenyu hwako pane vanhu vachaiswa naMwari kana vakatoiswa kare naMwari vasingagarimo muupenyu hwako, varipo kuzokuyambutsa paunofanira kuyambuka. Moses aifanira kukura asiri kuIjipita, aifanira kuwana zvimwe zvinhu asiri kwaIjipita. Akatanga kuisirwa mwanasikana waFaro achibva kurwizi, anoona Moses ari mudengu, omufarira, onomuchengeta. Point number 1, haafaniri kugara kwaFaro. Haazi mwana waFaro, asi anoda mwana waFaro for a moment. Haafaniri kugara kuvaMidhia, asi anofanira kumbokuenda for a moment. Anochengetwa naJethro, oitwa mujana wemakwai achikura. Kune vamwe vanhu vekuti pauri ipapo kune vanhu vachakutora wokubvisa palevel yako, wakurira kwaFaro, uri kaking kadiki, woenda kwaJethro wombonofudza makwai in preparation yekwauri kuenda. Kune vanhu vandiri kutaura navo masikati ano, rega kubatirira pavanhu. Kune vanhu vanounzwa naMwari muupenyu hwako for a season, for a moment or for a day. Vanhu vane maheartbreak nevanhu vaifanira kudarika. Vanhu vane maheartbreak nevanhu vaifanira kuenda. Why? Hausati wanzwisisa kuti Mwari anoita zvinhu neni. Mwari vanoshanda neni. Kune dzimwe nherera dzakaiswa munzira yako. Kune zvimwe zvinhu zvakaiswa munzira yako. When God wants to work with you, He creates appetite, He creates desire, He creates that mindset, I can do it with the Lord. Vanhu vazhinji vakamirira pauti God should do it for me. Yes, He has specifics of things that He does for you, but there are things that you do with the Lord. Vanhu vanoignore nzara inoiswa mavari nashe,
vachiti no, manyawi, nyambisirwa Mwari ane kwaakuda kukuendesa achishanda newe. Munoziva chinhu chauraya mablack churches? Ndaitaura nemwe hama zvikanzi mufundisi, there's things that I've picked out in the church that I need to do, but pandakaona kuti handisi kukwanisa kudziita, I stopped coming to church. People are waiting kuti Zakeo audzwe nemwe munhu kuti kwira mumuti, Jesu vari kuuya. But Zakeo haasi kuzoudzwa nemunhu kunzi kwira mumuti, Jesu ari kuuya. Iye ndiye anofanira kuzviudza kuti apa pari kupinda vanhu apa, inini muviri wangu mudiki haukwani, ndaakunokwira mumuti. When you start doing things with Christ, pane zvimwe zviri awkward zvaunoita zvisingagamuchirike nenyika. Hakuna munhu aitarisira status yaZakeo musociety kukwira mumuti, nekuti akanga ari mukuru pakati pevakuru. Inini, I'm just an ordinary pastor who is preaching to less than 500 people every Sunday, 400-500 every Sunday. If I climb a tree, ndikakwira mumuti nhasi, vanhu vanoti munhu waMwari arasika. Izvezvi mukandiona ndakaita zvandakaita izvi because Zakeo anga akapfeka hembe dzebasa, mukandiona ndakapfeka hembe dzekushumira ndiri mumuti. People will start to ask kuti wamasuka munhu wamunoshanda naye akakwana here. When you do things with Christ, pamunoita zvinhu nashe, pane appetite inofanira kupinda mauri. Wonzwisisa kuti inini handina kuuya panyika for decoration. Ndakatouya panyika nekuti Mwari vaive nezvinhu zvavanoda kuti ndiite navo. It takes understanding, it takes desire, and it takes courage to acknowledge that I did not come on earth as a decoration. I came to do something with Christ. Bible roverati ndinewe kwese kwaunoenda ndinewe, kureva kuti pane zvinhu zvatinoita pamwe chete nashe. I know my sermon yakaremera vanhu vakawanda. Mumwe nomwe ari kuzvibvunza kuti what should I do? When God is speaking to us, we ignore. Izvozvi ndichitaura kudai, kune vanhu vakawanda vane hana dziri kurova, vari kunyatsoziva kuti pane zuva raakaswera maari achinzwa kuti ndine zvandinofanira kuita, akatendera zuva iroro kubuda nekunyura, iye asina zvaaita, achirambira Mwari kuita zvinhu pamwe chete navo. Several times munomu, zvinhu zvese zvatisina nezvinhu zvese zvatisati tanzwa, kune vakazviudzwa vakaramba vakanyarara, kune vakaita nzara iyoyo vakaramba vakanyarara, kune vakaremerwa vakaramba vakanyarara, kune vakanzwa vakarega kushare. God wants to do things with you. Ukatarisa Mwari pavakarangarira saIsrael, vakataura naSamson, pane dzimwe nguva dzekuti God speaks with an audible voice, nepamwe pekuti Mwari vanoshanda nemind yako iwewe, ine sober person, uchifunga kuti chakati ngachiite zvakati, but nenyaya yecompromise, nenyaya yevanhu vakatitenderedza, kune mimwe misikamo trees isingakwirike, nenyaya yekuti vanhu vari kuti ndikaonekwa ndiri mumuti, nyika inoti kudii, ndikaonekwa ndichiita zvakati, nyika inoti kudii, vanhu vakakutenderedza vanogona kukurambidza kufamba nashe, vanhu vaunoremekedza vanogona kukurambidza kubatirana nashe. Rimwe zuva Mwari ndokutaura nemumwe munhu pano pachechi kuti ena unoleader intercession muservice. Mwari kwakundiudza kuti munhu uyu haasati ambomira papulpit, asi akauya achida kuleader intercession mutendere. Iye akauya makuseni akapindapo aine zvivindi zvekundiudza kuti manheru Ishe wati leader intercession. Akasvika ndiripo akanogara pasi achitya
kuuya kunotaura zvataurwa naMwari. Ini Mwari vakanditi kana akauya, havana kunditi enda unomutanga kana akauya, kwete kuti enda unomukumbira. Kureva kuti that day that person akachengeta message yedu, akazvibira makomborero ake nekutya kuti ndoita sei pavanhu, ndingavatanga sei mufundisi neupenyu hwandinorarama kana nezvandiri. Kureva kuti God is willing to do things with us. Pane zvinhu zvatinofanira kuita naMwari. Ukatarisa pandakambokuvere gore rino panaiti when God visited Bethsaida, vakasvika pane murume anga akaoma mutezo. Bhaibheri hariti vakamusimudza, rinoti akanzisimuka. Kureva kuti iye naMwari vakasimuka pamwe chete, Mwari vachishandisa izwi, iye achishandisa muviri wake. Kureva kuti kune izwi rashe rakataurwa, Mwari vachida kuita zvinhu newe, iwe ukazviramba. Mwari vanongomuti simuka. Mutezo waishanda kusimuka ndewake, musana waipora ndewake, ende akasimuka nemusana wake. Mwari havana kumusimudza womuti chifamba. Kureva kuti munomu pane vanhu vakagamuchira shoko rashe, vakaramba kuribata, vakaramba vari musituation yavari. I think I've lost, if my statistics are fine, I've lost close to 30 families dzichitiza my word rinoti buda mumukuku kana kuti buda mu one room kana wadzingwa nerendi unotaura nini. I've lost 30 or so families now. Munhu wekuti ukamuti buda mumukuku nhasi womudzokorera next week ari kuti mimi mfundisi ndimataura, uyai mundiburitse mumukuku, tsvagai room yekuti ndigare, mondipa mari yacho. But shoko raMwari haridaro, rinotaurwa iwe worirarama. Rinongouya riri rakadaro risina mberekera kana saini inooneka. Pari kunzi simuka, Mwari havana kusvipa mate, havana kutambanudza ruoko, hapana chavakaita. Vakangotaura izwi, akanzwa izwi, aifanira kusimuka. Kwete ataura izwi, anzwa izwi. Vanhu vakabuda chechi vakati chechi yekwenyu inotukwa varombo. Nyambisirwa vhangeri harina kuuya kunotuka, rauya kuzonosimudza, but ari kusimudzwa ari kuti handisimuke, imimi mataura simukai. Unoziva kuti Jesu vari kuda kuita zvinhu nesu, but tiri kuti imi ndimi mataura simukai, imi ndimi mazviona zviraramei. Ndine mumwe munhu andiri kutaura naye masikati ano ari kuti mufundisi vari kutaura nini. Several times wakaudzwa izwi rikauya Mwari vachida kuita zvinhu newe, iwewe ukaramba wakabatirira pazvinhu zvako. God want to do stuff with us. Zakeo paanonzi buruka mumuti, Bhaibheri harina kuti Jesu vakaburutsa Zakeo mumuti kana kutuma vadzidzi kudzikisa Zakeo mumuti. Riri kuti calm down, iwewe buruka, kana waburuka toenda kumba kwako. Izvozvi ndikaudza mumwe munhu kuti ndikabva pano ndiri kuenda kumba kwenyu, munondiudza kuti munozouya mumwe musi hatina kutsvaira. Baba tine vaenzi, nekuti wangomuka wakananga kuno, vashoma vanobvuma kudzokera nini kumba. Izvezvi so ndikati ndapedza kuparidza panapa, izwi baba marinzwa, ndinogara mu one room, handei munonamata ndibude kupera kwaFebruary, audi. Munoziva kuti zvinhu zvatinokoshesa tichitya, zvimwe zvacho hazvina nematuro ese. Kuti ndaona mubhedha usina kuwaridzwa hadzisi news. Hakuna munhu asati amboona mubhedha usina kuwaridzwa, idzodzo hadzisi news. Ndiani asati aona mubhedha usina kuwaridzwa? Ari munhu anoti inani, kana anoti handisati ndambosiya mubhedha usina kuwaridzwa, ndotsvagawo one anoti pese pandakabuda mumba ndakawaridza mubhedha. Unondinyepera. Vazhinji unomwe musi unomuka wakapureswa nenguva kungogeza nekubuda wosiya zvakadaro. But vanhu vari kubatirira patsika dzevanhu. The word of God is living.
It has been living and is still living. In the beginning there was the word. The word was with God and the word was God. The word was there. Vanhu vanotenda vanonzwa izwi wofamba nemusharukwa pazwi. Takapinda mugore rekudya zvakakora zvenyika, pfungwa dzako dzikaramba. But if you are willing and obedient, you shall eat the good of the land. Mumwe munhu aitoda kunoratidzwa pane mazambiringo acho, oratidzwa pane mari yacho, oratidzwa neni. Imi mfundisi ndimataura ndiratidzei. But shoko raMwari rikataurwa, pariri riri rega isimba, aritenda rinoshanda. Shoko raMwari riri rega isimba, kana rataurwa rinorarama, riri rega haridi evidence. Chakasiyana tsika yaMwari netsika yevanhu vese ndeyekuti kumwe kwese we provide what we call evidence and we provide what we call scientific evidence, but pazvinhu zvaMwari hapana scientific evidence, hapana, it's just faith. Ingorizwi rekungonzi Maria uchatakura mimba yotobata, hapana evidence, hapana chinobatika. Ndakaudza umwe munhu ndikati ndauda kuti Mwari vakusimudze, akandibvunza akati munoreva inini? Ndikati tiri tu, iwe neni tisu tiri tu, tiri kutaura tiri vaviri. Ndikanzi baba inini zvekumusha kwedu hamuzvizivi. Jesu akanga asina nguva yehurukuro, aingoti daidzai Bhatimiyo, achidaidzira obva abvunzwa oti Bhatimiyo unodei ndione, abva amuti receive your sight. Pakanga pasina evidence, pakanga pasina sign, pakanga pasina antibiotic yekuti 5 days 3 times a day, 5 days 1 time a day. Zvinhu zvaMwari hazvine vanhu vane reasoning. Zvinhu zvaMwari zvinoda vanhu vari ready kuzviita, vasinga question. The word of God is not in evidence. The word of God is not in scientific reasoning. The word of God is power. Before science existed, he existed. Before experiments were done, he was already doing it. Kureva kuti zvaMwari hazvine vanhu vane extra reasoning. Kungosangana nechirema simuka ufambe, akafa kungomufemera chisikana muka. Pane vanhu vari kurarama muscientific era vakabva pakutenda, and they have stopped God working with them. Varambidza Mwari kushanda navo. Vakazadzwa nescience, vakazadzwa nema-experiments, vakazadzwa nema-practicals. If you do this and this, you make this. But rega ndichikutaurira chokwadi chemahara. Kana vakusimuka usimuke nema-signs and wonders evanhu. Kana vakusimuka usimudzwe nechikoro. Wai kune vanacho vasina kana shuga, kune vane madegree vasina kana hembe yekupfeka. Kana vakusimudzwa unosimudzwa neshoko raMwari. Pane chinhu chinonzi favor, pane chinhu chinonzi grace rinongoqualifya warasimudza. Kana takusimuka hatisimudzwe nezvinozikanwa, hatisimudzwe nema-backgrounds, hatisimudzwe nechiso, tinosimudzwa naMwari. Kana nguva yaMwari yakwana, Mwari vanoita zvinhu newe, Mwari vanosimuka newe, Mwari vanokuchengeta. Wakangodaro. Iro gore rasheri haupinde nenyaya yekuti munoqualifya. Unozienda itarisa kuti COVID yairova, zvirwere zvaireva. Kune vanhu vane asthma vakabatwa neCovid, scientific evidence ichitaura kuti they are compromised, but vari kurarama. Koita ma-athletes vanomhanya every day, vachidya good diet, vakadzika pasi apa. Nyaya yekurarama hainei nezvakanyorwa pasi nevanhu, hainei.
nyika ichiri kuedza nanhasi haisati yakugona kugadzira munhu, inogona kubatsiridza but haigadzire munhu. Nyika ichiri kuedza nanhasi ine malimitations, asi shoko raMwari riri rega harina limitation. Mwari wakati unosimuka unosimuka, ukanzi unoenda unoenda, ukanzi unosvika unosvika. Kana riri shoko raMwari harilimitwe nezvakagadzirwa nemunhu, nekuti munhu akanga asati avepo shoko riripo. Kune munhu wandiri kutaura naye, munoziva kuti mazuvano kunzikwa kweshoko raMwari kwakushoma. Why? People are full of scientific methods of doing things. Nainamatira vamwe vasina vana vachindipa ma-explanations ezvakataurwa nemagynecologists. Inini ndakambonamatira a urologist, a doctor, ndikamunamatira iye achirapa vamwe kwemakore asati asimuka. Asi inini pandakamunamatira, scientific evidence yakasubmita to the word of God, kureva kuti masikati ano kune vanhu vandoda kuzivisa kuti you can do things with the Lord. Iwe naMwari munoita zvinhu zvauri kufunga izvozvo, ukaisa Mwari pazviri taakutoenda kumberi. Bhaibheri roti vakamukunda nekupupura kwemuromo yavo, kuti muromo ukapupura ukatestifaya kuti ndina Mwari, denga rinozadzisa zvataurwa nemunhu. Kana munhu akazviziva kuti ana Mwari ane zvaanoita, munhu akazviziva kuti Mwari vanoshandisa inini, anoshandisika. Unonzwa Moses, kwete Mwari achibvunza muIjipita kuti unorwirei nemuIsraeri, kwakuuraya muIjipita. Kuswera mangwana akudzoka akuona maIsraelites achirwa, oti munorwirei, zvikanzi uda kutiuraya zvawakaita uya, kwakutiza. Kune vanhu vandiri kutaura navo masikati ano kuti mauri munofanira kunge muine nzara yekuita zvinhu naMwari. Mauri munofanira kunge muine nzara yekuita zvinhu naMwari. Ndaianalyza masalary scales evanhu. I've done quantitative management before. I've done data analysis before. I've also done project management, especially the finance side. Ndaianalyza masalaries evanhu pano nekwandakamboshanda, ndikaona kuti pasi pezuva panorarama chinhu chinonzi favor, kwete knowledge. Izvezvi ndikakuisai in profile, ndichitangira padoor, in sequence yekufunda kwenyu neintelligence dzenyu, munoona kuti the most intelligent person is not the most earning person. Chatisiyanisa chii? Kune chinhu chinonzi grace, kune chinhu chinonzi nyasha, kune chinhu chinonzi the word of God. Munhu wese ari panyika, you can work with God. Remember, pandatanga ndati there are things that God can do for you, but there are things that you do with God. Pane zvinhu zvamunoita iwe naMwari mabatana maoko. Nehemia achivaka rusvingo, aivaka, ukaverenga Nehemia 4 paverse 4, anototi vanhu vandinava vari kurwa neni vaisei muutapwa. Aivaka rusvingo ndiNehemia, asi aive nesimba rekuvaka ndiMwari. Saka kureva kuti Nehemia naMwari vaivaka rusvingo. Aitungamirira vaIsraeri ndiMozisi, asi aironga tsoka dzaMozisi ndiMwari. Akaisa shongwe yegore nenyeredzi ndiMwari, asi aitaura nevaIsraeri ndiMozisi. Kureva kuti Mwari newe mune zvamunogona kuita muri vaviri. Iwe naMwari, you can do something. God can do something with you. Kuna munhu andiri kutaura naye akatakura Jesu ndiMaria, asi aive neyese ndiMwari. Kureva kuti Mary and God
they had a covenant, and they were doing things together. God did not bring Jesus from heaven walking. He partnered with Mary. Maskati ano kune munhu anofana kupatina na Mwari. Kana Mwari vaine zvavari kuda kuita muguta rino, ngavamboshanda newe mumboitwa zvinhu pakati pako naMwari. Wanai chamunomisikidza chizadziswe, iwe paside Mwari paside, muchiita zvinhu zvaMwari. Iwe naMwari partner together. You can partner with Christ. God can do things with you. Unozwa shinzi Miriam akati zvamubata vapfuura Red Sea, akaridza tamborina kureva kuti mweya washe waiburuka. Bhaibheri rinotaura richiti Samson aiti vaFiristia vauya, mweya washe vaisagara pana Samson, but vaiuya kureva kuti vaFiristia vairohwa naSamson, akapfekwa nemweya waMwari, kureva kuti chakapfeka Samson mweya washe, chiri kurova vanhu ndiSamson. Kumashure kwaSamson kune mweya washe, kureva kuti Mwari naSamson vaidisciplina vaFiristia. Minda yevaFiristia yakapiswa nemakava akanga abatwa naSamson. Samson akapfekwa nesimba, kureva kuti Mwari naSamson vakapisa minda yevaFiristia. Kune mumwe munhu andinaye here masikati ano? Kune hama yandiri kutaura nayo here? Kune munhu wandiri kutaura naye masikati ano, mangwanani ano, kuti iwewe naMwari you can do something. God can do something with you. God can work with you. God can partner with you. In this year, zvimwe zvinhu hazvisi kuda iwewe, zviri kuda kuti umbobatana naMwari. Pane dzimwe hondo dzekuti uri wega haudzikundi. Chimboitai partnership naMwari. Chechi yakanyarara kuti zii haisi kunzwa kuti I can do something with God. Iwe naMwari, God can do something with you. Ukatarisa murume anonzi Zakeu, asati Jesu asati vataura, anototi half of my wealth I will give the poor. If I've robbed anyone of false accusation, I will pay them fourfold. Hakuna ere munhu ari kuti Mwari ngavamboshandawo neni. When God is doing things on earth, He works with you. When God is doing miracles, He does them with you. There's no miracle minus human being. God does miracle with men. God does great things with men. Mwari pavanga vakuda kusunungura vakomana vana Modhekai vanoshanda naEsther, kureva kuti Mwari naEsther vakarovera Hamani pamatanda ake. Kwete Esther, Mwari naHamani pamweche. Mwari naEsther vakaroverera Hamani pamatanda ake. Mimwe mweya iri kugara mudzimuri ichibva from one generation to another generation, iri kutenderwa newe, usiri kutendera Mwari kushanda newe, kuirambidza kuenda ku next generation. Umwe munhu aindibvunza akati, mufundisi, chii chinoitika pamuri kana muri kupupiti dzimwe nguva munoita simba rakadarikidza? Ndikamuudza ndikati, pane simba ndikakunamatira ndiri panapo, pane rimwe simba rinenge rakandipfeka, zvoreva kuti mamhepo yese amunoona achichemapo haasi kutiza jirichi, nekuti jirichi ane hondo dzake, ane maweaknesses ake. Asi manje Mwari vane tsika yekuti kana vakusunungura munhu vanopfeka mumwe munhu vomushandisa, kureva kuti Mwari neni tinenge tabatana maoko kukunda hondo dzako. Asi ndiri ndega hadzikundiki. Asi tikabatana maoko, iwewe naMwari munogona kubatana maoko mukachinja mamiriro ezvinhu mupenyu wako. God can work with you. God can use you. God can be with you. Ino Bhaibheri rimwe vanotaura kuti hanzi ndinewe, kwese kwaunoda ndinewe. Tikazogadzirisa rwiyo rwekutoti Mwari vedu vakatsidza kuti ndinewe. Kune munhu wandiri kutaura naye, message yangu, when God is setting people from captives and proclaiming good news,
havana vavakanongedzera pajeri. Jesu havana munhu wavakanonongera pajeri vakamusunungura mujeri, kusiya kwaPita akasunungurwa nechechi ichimunamatira, vatumwa vakanovhura jeri. Kureva kuti pamwe pacho isusu as the word of God, we just proclaim, we just say it. You receive, you go through. You don't receive, you remain the same. You receive, you go to next level. You don't receive, you stay the same. Kune vakatoona Jesu vakati mwanakomana waMaria naJosefa havana kwavakaenda, vakamugamuchira, vane kwavakaenda. Remember, the word of God does not have known or seen direct signs before you believe. The signs you see, it's evidence of faith. After you believe, you see signs. Before you believe, there's no signs. Mangwana nano ndine munhu wandiri kutaura naye. Ndine munhu wandatowinga wandoda kuti timbofamba tese naMwari. Pane macases anofana kubrekwa kana wabvuma kuti God can do things with me. Vese vakaporeswa naMwari. Few was an instruction that had an assistance of physicality. The rest, it was a word without physical action. Vazhinji vakaporeswa naMwari. Pane uya mwana wekunopfugamirwa ofemerwa. That was, there was a physical action. But vamwe vaingopona nezwi pasina physical action. The centurion anototi, I'm a commander of 100. I say to one go and he goes, to one come and he comes. Say a word, my servant will be healed. Jesus said, I've never seen this faith. Let him be healed. And he was healed. Kureva kuti the word of God, it's power on its own. And when you minister with God, no kuti kune vanhu vachaunzwa naMwari vasingagari muupenyu hwako. Kune vanhu vari kuunzwa naMwari muupenyu hwako gore rino vasiri kuzogara. Some of them, they are just going to make you be promoted kubasa. Wotopfuura, vamwe vari ngokuita kuti urorwe, wotopfuura, vamwe vari ngokuita kuti utenge mota, wotopfuura, vamwe vari kuita kuti utenge ndege, wotopfuura, vamwe vari kuita kuti ungobata pamuwiri, wotopfuura, vamwe vari kungokusanganisa nedestiny, vachienda so. Kune vamwe vanhu vanounzwa naMwari vasingagari. Ende ndakaona kuti serudzi rwechitema munhu akashandiswa naMwari, you want them to continue be used in your life. Kune vasingagari. Can I repeat this? Naman achinorapwa maperembudzi paElisha haana kunovaka imba ikoko, anongonoporeswa odzoka. Kune vanhu vanoteera munana kana Jehovha akuitira zvinhu. Neni pano paRudaport, I'm not here forever. Pane rimwe randakatofambira ungosiya ndati 1 2 3 go ndobva ndatsimuka ndoenda. Kune vanhu vanounzwa naMwari in a season, for a season and a particular season to take you through. Vamwe vacho havanamati, vamwe vacho havazive Mwari, vamwe vacho havaratidzike. It's just for you to go through. It's just for you to go to the next level. God works with men. Una munhu wandiri kutaura naye so ari kuti zveshuwa, ende uri kuona revelation kuti kune munhu, vamwe venyu muri kutozviona kuti kune munhu anongoya muupenyu so semoto wemashanga obva akuti okusvitsa apo obva akusiya, wobva kuti maiwe Mwari vandirasa. Havana kukurasa. Moses aisafanira kugara kwaFarao upenyu hwese. Mwanasikana waFaro aifanira kuchengeta Moses kusvika rave jaha. Mwaka wekuurayiwa kwevakomana vadarika, Moses anofanira kuenda. Can I repeat this? Vangari venyu vakabatirira pamasituations. Umwe munhu akatokuyambutsa akuenda, umwe munhu akatokusimudza akuenda, umwe munhu akatoupedza basa akuenda. Ende vamwe vacho vanotumwa naMwari just like that. Mukadzi uya mushirikadzi paanogara naElijah haana kunzi Elijah chiroora, anongonzi mvura yanaya, Elijah obva arongedza. Pamwaka wenzara, shirikadzi nemwana rovai chikafu, machengeta mwana munhu waMwari. Nzara yapera, munhu waMwari ngaarove pasi. Iwe shirikadzi dzokera kumunda, unotanga kurima nekukova sevamwe. Mafuta haana kuzoramba achibuda mvura yanaya.
Kune munhu andiri kutaura nezvake, ari munhu ari kuti pane honeymoon yakapera. Yes, inopera. Yeshirikadzi yakapera. Mvura payakanaya yanga akufanira kuita sevamwe. Why munhu waMwari anga adarika? It was not a permanent arrangement. Mupenyu kune vanhu vakadaro wekuti Mwari anouya kuitira zvinhu obvapfuura. And remember, aive nejare mafuta ishirikadzi, aibika ishirikadzi. Mwari, Elijah neshirikadzi vaita zvinhu zvavo vari vatatu. God working with you, God doing things with you. Vamwe venyu vana vamakabereka muri kufunga kuti ndazviberekera mwanakomana, ndazviberekera mwanasikana. Umwe wacho kamuri kumubereka ndevenyika, akaberekerwa kuzosimudza nyika, akaberekerwa kuzoseva manations, akaberekerwa kuzoseva. Munozviziva here mimi kuti kana president wenyika aine state address, mai vake vakafa kustate address haendi kurufu? Munozviziva? Musoja ari muhondo, vabereki vakafa hukumbiri leave uchiti ndichanovavika, unorwa hondo. Kune vanhu vandiri kutaura navo munomu, vana vamuri kukurisa havazi venyu mega. Vamwe vacho they are public figures. God wanted a king, they used you to give birth to a king. God wanted a president, they used you to have a president. So iwe naMwari muri kurera mutungamiri. Jesu anotombonzi namai vake nevanzvadzi dzake, vabereki vako vari panze, zvikanzi vabereki vangu vari muno, vari panze vasiyei, kupindura mai vake. Why? Mai vakakanganwa kuti vabereka mambo wenyika yese, kwete vavo. Ndine munhu wandakushumira kwaari manje, ndine munhu wandakuprofita masikati ano. Kune vamwe vari muno vane vana vamuchazorwadziwa asingauyi kumba mazuva ese. Why? Mamuberekera nyika. Muno ndichiparidza kudai, mark my words, mune vamwe vana vakaberekwa munomu vane madestiny akadarika kupfuura Rudaport, akakura kudarika Zimbabwe, akakura kudarika Africa, vari kuenda kure, wekuti kana makuda kumuona munoita zveappointment. Why? Mabereka mamuri chimwe chinhu chakabva kudenga. Iwe naMwari pane pamuri kubatirana. But umwe unogona kutadza kuzvinzwisisa, akutidadira, akagara asina kuiswa muruoko rwenyu, akapfuura nepamuri kuti asevhe nyika dzakawanda, akapfuura nepamuri kuti aitire nyika zvakanaka. Kune munhu andiri kutaura naye mangwanani ano, iwe naMwari imboitai agreement. Chimbosvika patinoti can I know God, can we not do things together? Pamwe pacho vanhu vakamirira kuti Mwari achataura. God will not speak to you coming sending an angel. Pamwe pacho dzinotoya dziri pfungwa dzako chaidzo, dziri naked pfungwa dzako wakagara so uchifunga kuti now I want to do this. Wofunga kuti uri kufunga semunhu, wokanganwa kuziva kuti pfungwa dzako dzinokondororwa kudenga, pfungwa dzako dziri muruoko rwaShe, pfungwa dzako iwewe dzinoshandiswa naShe. Dzikasashandiswa naShe, Satani anodzishandisa, asi dzine simba rekushandiswa naShe. Wakagara so uchifunga so whatever zvauri kufunga kuti Mwari neni ngatiite zvakati, ngazvizadziswe. Mwari ngaazvizadzise mangwanani ano, awane munhu waanozadzisira nyaya idzodzo. Iwewe then Mwari anoshanda naye, then Mwari anogona kushandisa prophets, pastors as well muupenyu hwako. Pamwe pacho anoshandisa vanhu vanaisha, they come and go. Munhu so anouya, hausati wambosangana nemunhu anokuitira zvakanaka zvounoti shasha iri kudei. Sei munhu yari so nice, ane mission, atumwa naMwari. Unotonzwa chichinzi Jethro anogamuchira Moses with favor, Laban anoreceiva Jacob with favor. Kureva kuti kana makuenda ku next level, pane favor inoiswa pamusoro penyu yekuti vanofanira kukubatsirai vakubatsirei. Mangwana masikati ano ndine munhu wandikutaura naye, uchibva munomu Mwari ngaanokupa vamwe vanhu wausina kukama nawo, vausingazivi, vakubvise pauri uende ku next level, vakubvise pavakamira vakuendese ku next level. Pamwe pacho hauendi nekuti washanda, unoenda nekuti wawanirwa nyasha. Ndinogara nchiti I studied international marketing
as my first degree. Then I came to South Africa. I worked with a relative, and I was just working as an administrator ndichipa mafoshoro nekuverenga cement. Then munhu aive manager kwaku ainzi bandile quantity survey kwakutenga roof iri wrong, kwakutiza basa, kwakusara pabasa pasina manager. Yedu yedzungu iyi kwakutanga kucoordinate vanhu. Kune rimwe dzungu rinobhadhara kwete rinouraisa. Ndakutoudza vanhu iwe mira apa ndichibvunza maforeman 2 weeks vapazounza munhu ainzi Akim ene engineer ini ndiripo. Pane vamwe maiso vataibatsiridza kubuda mumota, vakumba avo airemerwa vakasimba taivabatsira kubuda mumota. Saka vainditi boy chiso changa chichiri chidiki ndisati ndatomborora. Pakazonzi manager vauya musi weintroduction, mai vaya ndo vaimirira City of Joburg vakati no, I need this boy to run this project. Imi wamauya naye ndewe kuoffice, pano ndoda kuona chikomana ichi chaita zvandandisina kumboona zvakaitwa nevamakadzinga. Siyai chikomana ichi. Ndo mapindira atakaita isu kuita maarchitects. Hatina kuendako kuchikoro. Aiwa, pakangouyawo mumwe munhu akutopedza career akuda kunoretire. Kwakuti uyu mukomana uyu mupei uyu. Ndikamushaya pano ndomisa project. Saka vekubasa vaitendera uyu kuita mareports nekundidzidzisa. Mumeeting ndosvika ndonodzikisa mama wangu. Bata gumbo rimwe tobuditsa, tobata rechipiri tobuditsa, tovabata ruoko, wobata tsvimbo yavo toenda kuoffice tonoita meeting. Takudzokera tosimudza rimwe gumbo toisa mota, tosimudza rimwe toisa mota, mama oenda. Ipapo ndo pakatotangira kuraramawo mhuri yangu nekudyawo mari yakawanda. Pamwe pacho Mwari vanokusimudza chimwe chimunhu, so pamwe hachiratidzike zvakanaka, pamwe hatauri zvaunoda, asi kana nguva yekusimuka yakwana. Ende mai vava vanondipa certificate vakangoudza vanhu kuti uyu mukomana uyu musiye ari pano. Izwi iroro kune vanoona nenyama vanofunga kuti munhu, kunesu tinogara munzvimbo dzemweya takatoona mutumwa achitaura, nekuti Mwari vanoshandisa vanhu kutaura zvekudenga. Kana vakuprofesaya vanoshandisa vanhu, kana vanhu vakanyarara vanoshandisa dhongi. Kune mumwe munhu wandiri kutaura naye so, ivo maSouth Africans aya ngaambokuitirawo zvakanaka. Iye anga asiri muZimbabwe, akandiitira zvakanaka, anga ari muSouth African. Umwe futi ndakupedza ndakutanga kuita pastor, ndamboti shumirei vane makuva vakandivenga, ndataura kuti regai chihure, vandatanga kunyimwa, vanhu vatanga kunzi musabvise mari kucheche. Ndakanzwa mumwe afoni akati, Ali, where are you? Come and help me. Kana Mwari vakukusimudza vanokupa vamwe vanhu kuti vafambe newe, asi hamusi mega nevanhu ivavo. Simba raMwari rinenge rakakupfekai. You can do things with God. Iwe naMwari mune pamunopfuura napo. Mwari vanoita zvinhu vachishandisa upenyu hwako, zvinoraramisa iwewe, zvinoraramisa nyika, zvinoraramisa mhuri, zvinosimudza basa ravo. Kana Mwari vakuita nyaya dzavo, vanosimudza vamwe vanhu. Vongokutanga kukuitira so. Shauti zoti munhu ari kudei achikuitira so. Ungoyatsoona kuti no, kune vatumwa vari kuita. Kune vatumwa vari kuita zvinhu. Ungoyatsoona kuti iya ndakushanda nayo iyi. Unoziva kuti munhu anoisirwa nzara nenyota, burden yekukuona uchienda kumberi so. Kungoti ukadya ofara, ukafamba zvakanaka ofara, ukagara zvakanaka ofara. Mwari ngavakusimudzire vanhu vakadaro. Masikati ano Mwari ngavakupe nyasha dzekumboita zvinhu newe. Unomwe munhu ari kufunga kuti what is it that pastor is saying? Kune vanhu, ende unoyo kune vamwe vanhu kuti pese pandinoparidza kudai anotanga kufunga zvivi zvake. Kungoparidza nyaya yekuti God can do something with you. Ovati ini handigoni, ndakaba, ina handigoni, ndakadai, ina handigoni, ndakadai. Bible rover that he came to seek the lost, not the righteous. Hakuna munhu ane zviri zvakakura kutadza kuregererwa. Wena unoverenga kuna 19, Luke 19 verse 10. I've come to seek the lost.
and to save the lost. Zakeo paari kusangana naMwari, achitanga kuita zvinhu naMwari, achipa the poor, akanga asiri a righteous man. The appointment of God does not rest upon your works. Paul, when he was called, he was killing Christians. The divine appointment is not rested on your works. It's rested upon grace. Simba rekushandiswa naMwari harisi pamabasa chete, riri panyasha. Kune vamwe vanozonzi zvipo zvako nezvegumi zvasvika, inzira yakewo. Asi kune vamwe vane nzira dzakasiyana nevamwe. Vana Rakabi vanongoshandiswa naMwari kuchengeta vasori, zviri zvifewe. Masikati anotendera Mwari kusangana newe. Urege kushandisa matambo, rega kukoshesa mararamiro ako, koshesa the word of God. Rega kukoshesa unhu hwako, koshesa shoko raMwari. I'm not saying go and sin. I'm not encouraging you to sin. We must be righteous. But in Rukuti, when the word of God comes, it's not a respecter of human beings. Rinoshanda nechino chinonzi grace. Mune zvandiri kunzwa mandiri. Pananga nchiparidza, there's a continuous voice that is saying to me, kune a serpent spirit, it is so strong, iri kutadzisa vanhu kuenda kumberi. Ndine vanhu vanga vachivaviwa nemakumbo, vanhu vanga vachinzwa kubvunda ndichiparidza. There's a strong serpent spirit iri kuopareta, yanga ichiopareta munomu, ichirambidza vanhu kunzwa zvananga nchitaura. Ndine munhu anga achitonzwa kuti ini ndiri kubvunda mandiri, ende nyoka dzacho wagara akonodzirota. Uya ndikunamatire, ndiri kuda kutoenda kumba izvezvi, handina